Vakomana namajera-jera zuva vachikomenda pamusoro pezviitiko zviri kuitika nyika yeZimbabwe. Panapa achiuya achilebhula mutungamiri wenyika yeZimbabwe achiti aiwa these guys they are jittery and anouya achitaura mashoko ekuti aiwa these are cronies. Anoendera mberi ataura mashoko ekuti aiwa mukomana Blessed Geza akatopedza masports and now vakomana ava it is not too late. Zvavari kuuya vachiuya vachizotaura mashoko achiti maconstitutionalists. Sanapinda mashoko anobuda achitaugwa aiwa nemunhu anozikamwa anokomenda aiwa the politics yenyika yeZimbabwe anonzi majara-jara zvinobva subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda paindo pake anodanyira achiti Mnangagwa, his sons and cronies are jittery and at 6s and 7s, well, it is too late. The ship has sailed. Commander Comrade Geza will appear for the last time ever chototsva then tozovaona muNew Zimbabwe. Fellow Zimbabweans, hakuna anosara mozoda kuti we have gave you false hope. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa nemukomana majara-jaros achiti aiwa mukomana anonzi Comrade Geza ngaachitongoya ari kutozouya manje achiappear for the last time and ever. Aiwa zvinhu zvotopera. We are not aware kuti aiwa vakomana vakarongei, asi tichienda kumapost aiwa aitaugwa nema-allies Comrade Geza pamwechete naGeza wacho iwawo tinoona kuti their team vaibuda kutaura vachiti aiwa they are coming with a shutdown. Vakomana aiwa vane their support yakavafinansa. Zvari kubuda kutaura mashoko achiti vari kudhimanda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe aresign. Zvatakazoona kuti yesterday mutungamiri wenyika yeZimbabwe akazouya akabuda pachena akati aiwa inini am a constitutionalist. This year zvangu tisvike 2028 ndobva ndarova pasi. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section yedu. Subscribe or like